listen, anditi kuma. Alright boys. Teka sikuzwisisa boys. Papa simzwisisa doctor. Last time apa vadisi wakomana wakati madhisa watasi vatanga madhisi madederani naiye na mkambo wanditi. Ini ndakanzwa tu madhisi anzani uyo madedo tu pane ilo ati yako kubva kata inonzi family beach i3 ko komana akadzorera chidishi adzosereke mawana yakafanira akaimbiwa Fat Joy alright ngende family yakazara mu conversation tuudze boys ndapi mangoma akadzorerwa aiwa adzorereke unenge warohwa netsvimbo ukarohwa nekatsvimbo kenembama ndopa ukarohwa netsvimbo haudzorere ndakutonga feya ndakataure mangoma akadzorerwa apa tona apa boys apa titati hondo yatanga guys ngatonza rimwe dama futi arohwe futi Vanhu vari kuhaiwa kuno vanouraiwa your bitch car too. You, why you need to get down too? Mugomba, nage makauya muri crew. Mugomba, ona tombi uri bamba wakakosa wakapata. Penda kutanzi une pute wakapata. Unu wakafungura mshoto, wanataka kudeta wakapata wima. Ta, ura, wabada ino, ka. Ura, ino. Na, ura. Kama ingandi. Dr. Rauf, ndakuburuka. Mirai. Down to Muzbe. Muzbe America yakapatana neIsrael ichirakachi ichiraka mwana kajiranika. Excited. Chimokamba ndirichita. Manje ndakupata ndokuda kutinda ndiri big one uri kamskiri. Bakona kupicha ungetiri. Kuimba uchitedzera kiri. Chokwadi. Buda masiriri. Unopa manya. Tara mahara. Kono kusita mtara kuda kusita ngwara. Asi. Ino. You is wauzi. Kati America yakapatana neIsrael. Irani Irani inorangwa. Inopuronwa. Vanyeberei. Inorangwa. Tendaru. DJ Ino, you bad mind selector, straight outer, maintainer, announcer. Anzire ngwe chibwesa punda moyo aiwa ende wasparks kagozi mautasi asimarasike Yani ameno anzibwesa chi anzi sawa punda moyo ngainde kwaSparks aSparks anijate ende wasparks yana zibo kumata kwa DJ Ino. Yes baby, kwa DJ Ino malota akakuona iyo wazoza kuona
saka dokta maudona. Uno chimopula ngoma iro. Pulo hili. Taruda puluma wangu takaipa.